handina kana zuva rimwe chete randakambotaura nawo zverudo kana kuita sei. Chandongoziva ndechekuti murwere wandaitobatsira. Sisi vakangobva paruindi vachidhomoka zvimwe zvezvi. Anga akugara ari pamuti akasungirwa necheni yakakiwa neloko. Ndokuzomira kwavakaita kuya uko. Amai vazvichokwadi vaitokurura henyu. Ndofunga mukadzokera kumashure makatombonzwa pavhidhiyo vhiki rapera vachitotaura kuti ndakatobvisa bhurukwa kuti ndivaratidze kuti bhurukwa ndinaro iri kana muchiri kuyeuka. Ichokwadi bhurukwa vakaribvisa. Amai ava vaitoenda kuvarume futi dzimwe dzenguva. Vachitoti ndiri pano ini ndiri security futi ndiri kumasoro pagedhi. Ndiri kutsvaga baba chaivo vanozviti baba ivava amai ava. Vachitaura pamasoro. Ndiri kutsvaga baba chaivo ndiri kutsvaga baba. Mwana akarohwa nemotikari ndokubva ashaya. Apo kwangu kuri kunzi kuchekeresa mwana kwavaita. Saka shamwari iyi yakabva yarwadziwa avanzi ndovaita mari stereki nemuriwo uye shamwari isingaite chi muriwo ava kwabhembewa gadheni rerese neshamwari ndopakabva pakura nyaya manje vakufamba chitira ndakabhembewa murongo ndakazoita sei vakaita apini dhauni ndakatambura navo amai vava. Muri yeZimbabwe tiri kusangana pano paZimukwike tiri kukupai maseries enyaya yakabuda mudare raMambo Nyamaropa mushure mekunge yaunzwa namadzimai Rutendo. Amadzimai Rutendo vakauya mudare raMambo vachipomera kuti madzibaba Bigi, madzibaba Jona vane zvavakaisa mukati menyama yangu zviri kupota zvichitaura. Chura pakasiwa nedare tisadzoka kumashure. Nyaya yangu inini yekutanga pamusoro ichaura. Nyaya yangu inini ndakaripota ndichiti inini Big Makanjira akandivimbisa kuti iwewe tazviona nemhuri yako yese handikudei nekuti munosemesa munorwara zvisingapori, saka ndikuda kuti mufe kusvikira muguva. Une chirwere chinotapura kuvana chisingaende ameno ipapo nandine mubvunzo kuti sei chisingaende kuna baba. Ndoimwe nyaya imwe yacho yekutanga. Shure kwokunge vatomboti inini ndinokuda ndichitizira musango. Pandaitizira musango kumasowe vachinditsonya pakiu kunoshandirwa vachinditi sarai pano kuzoramba kuenda nemazai kumba kwavo kwangu kwakucha nhau yokuti vanogona kundibata. Nepamusaka pekuti tiri munyaya dzavakandiramba kuti iwewe handikudi, vane rimwe simba rakashanda rokuti ndakazosvikwa nemunhu asina kupfeka zvipfeko zvakanaka. Yakaya imwe crane iyoyo yakasanganisa kuti ndanga ndisingade zvangu kuitaura zvisinei kuti vakandikanganisa vachiti iwewe ukaramba zvandiri kuda pano ndikukuuraya, saka wakapfeka mupfekero umwe usina kururama. Ndo imwe yachona yakazouya crane asina hangu svitwe kuti ndosvika padi ipapo. Saka murume uyu chikuru chake paakauya ine simba iroro kungosvika kundibata muromo nokundiumburudza pasi kusvikira ndiita zvaakandiita nekuti akati wakaramba ndikukuuraya kusvikira futi nanhasi ndine mhuri inobva kubva anzi mwana musvinu ndimonarisa ndowandisingaurayi. Vamwe vana vese vari kuenda pasi usingade uchida vanofanira kufa pasina kukundika. Saka nhasi tine humwe hunhu hwatinonzwa panyama dzangu kuti ndinobatikana munyama chero papi tinonzwa kubatikana zvakanyanyisisa. Asi nyaya yangu ndiyoyo iyoyo imwe yekuti vakandibata muromo vasina kupfeka zvakakwana. Zvinodudza kwokuti yakauya ine kamwe kakubvunziwa kwokuti iwewe haunosvika pastage here, asi ndakasvika, asi zvisinei kwokuti haina simba zvokunyanya. Nyaya yangu chiri kumashure uku makambotaura makati ndichikopinyanira ari makati baba vakarara nemiri. Baba vakarara nemiri baba ngabvunze mudai baba vakarara nemiri makati havana vakangondikonza chete vakandidonotengera madhiringi fanda nokoko unoda ripi izvoka ndobva mazoti mimi pane munhu akazouya anga akapfeka pichkoti bata munhu ndobva arara nemi. Pane munhu akazouya saka kuti mubatsire dare kuti munhu wacho akazouya ndiye uye here wamaita hana kubvira akarara nemi kana kuti mumwe munhu wamakafungidzira kuti ndouyu. Nokuti papa hamuna kuspecifya zvakanaka kuti uyu makati uyu akangondikonza chete ndida achinditsonya achidii, asi pane munhu akazouya. Saka dare rido kundiziva kuti munhu uya akazouya we ndiye uyu futi here kati mumwewo futi akazouya. Nyaya yedu ine koko inyaya yekuti ndanga ndichiri fresh ndichangosvika munangirikini musowe mavo ndichiri munyowani. Ndakatiza njira kungoti kunitizodidi ndofunga munoiziva tindaitiza musango ndakasvika vakanditsonya pamasowe tikagara semagariro eungonzwa ziso richingodai chingodai pakiu sara pano titauri
kunze uko ndoda nezvako Rutendo. Inini ndaifunga kuti vane imwe nyaya vangachindishedzera. Iyi tamune iyi yekuti vakazouya vasina kupfeka kwakakwana. Ndinodudza kuti ndopanga pane mazwi aya yandakabvira kukonzesheni. Pane gepi. Pane nyaya yakaitika ndichiri kumba okuti ndiri kumba ndisati ndarambwa nemurume. Pane nyaya yekuti ndakarambwa okuti handichadiwa nemurume kuti iwewe tazviona ndakukuuraya ezvinezvi ndandakukonzesheni. Andichakuda iwe nemhuri yako ndopanga ndakuitwa bhora ndosaka ndakaisiya zvishoma. Manga mambodanana here kuti muzorambo nemurume? Hatina kudanana. Uku zvakaitika usiku. Aikuramba murambiro upi? Imusabva makadanana. Kakuramba kangu manje ndike kuramba ini nemhuri yangu okuti ndikukuuraya. Uyu murume ari kuuraya inini. Moshanga maita ndei? Ndiye kuti iwewe Rutendo haupore. Ndikukuuraya kuti iwewe haupore. Une chirwere chokuti chiri chinotapura kuvana achiuye kumunhu. Achiuye kuna baba. Ndopandakaibvunza ndichienda kumba kwavava kuti ndivabvunze kuti ko imimi ishe nokuti taitinoti ishe kumasowe. Imimi ishe sei muchindidaro kuti imimi chirwere changu inini achipore. Ndopandikasangana naMorini mukadzi wavava nemwana wavo vakabata chiropo vachida kundirova. Ndopandikakumbira uregerero ndabuda mugedhi. Mangwana yacho ndichiuya futi nekuti inini hapana indibatsira nekuti uyai nditi ukangotaura chete ndikukuuraya. Apa pasina kana kukundika. Saka ndaida kuti andiurayire mugedhi make. Ndikasvika mugedhi ndabatwa futi nemumwe murume so zvikachinzi iwe panga pana Albertina nemukadzi wavo mukuru. Ndaburiswa mugedhi ndaenda kumba. Ndauya futi ndarara futi handingamboti kurara. Ndikutsvaga chitipi kuti ndipinde mumba mavo. Ndopandikakikwa saizi. Ndakarohwa baba. Zvokurohwa miri wese zvokuzvimba ndakatakura mengo dzangu mumaoko so mviro yangu iri kuti ndimuone chete murume uyu nditaure naye kuti kusei tainamata nenzira idzi ko apa makundiramba nenzira uchiti wewe hausiriwe andikude isvika parufu ifa chete usvikira zvanaka. Saka inini kakufa ikako ndokari kundirwadza zvokunyanyisisa iyo kuti vakazonditi wewe pasina ukaramba zvandiri kukuda ndikukuuraya nebanga. Inyaya yekuti yakaitika kumanheru ndiri kuenda kwavo asi nokucha ndaigara zvangu chingoti ndakafamba ndosvika ndodzoka ndoti ko zvinoiko kuye kwandiri kuenda ndokwandikamborova ko zvinoiko kuye kwandiri kuenda ndokwandikade ndoenda kurengere ndopakauya murume yeye akapfeka chipitcoat magona. Ndopakayani? Ndopakauya murume uyu manje. Aiwa. Ndoda kugeza musokutanga muchitaura ndomatama akaita amadzokeredza apa ndomatama aita kuti pane murume akazouya akapfeka pitcoat ndobva asvikondibata. Ndovana kubvunze mubvunzo kuti ndiye here murume wacho akati mumwe murume uyu ndiye nokuti ndakanzwa voice. Tererei munhu akasvika kundibata pafirst time akatongoti uye bva atidzokei ndati panapa shit ndinogona kuita sei kanganiswa ndaenda kurengi nokuti wangu atisviki beki ndoenda kurengi ndati regei ndimbomira pakumira paini vadzoka zvekare ndopakasvika kunditishwege muromo zvokuti kana muchida kunyatsobata information yakasimba location yese iyi tiri kufirst location inonyatsa kudaira nyaya ipi ndakachema baba ndaurayiwa kuno akasvika kunditi shwege ndati dzamara andisiya. Alright, makanzwa voice ndobva mafungidza ndamusiya ndikatoziva kuti ndiye. Emirai makanzwa voice pamati ndiye kumashure uko aimbozvita masikati machena asi apa akauya padoka. Kumashure kwangu kurikukonza nditenga kuti aikonza pandaitiza pavainditsonya havaindibata pandikatiza ndina musango pangu kutiza nyaya yekuti handifane kudanana nababa. Alright, baba tomboti ndovakubatai ndizve maizvidai kuti mubatwe nababa? Hazviite nasingadi. Mamusingadi? Ndiani wamakaudza kuti ndabatiwa bhozi munhu akarepo aenda kupolisi makaendawo papolisi iri padhuze kuti polisi ndarepewa asi ndikufungidzira kuti ndarepewa nani? Iyoyo nyaya iyoyo baba yakafanana neyekuzenzemuwa pamasuwo anditi ndakazenzemuwa pamasuwo ina baba ava vaiva vamukabvisisa huku vaya vamukabatisa huku baba vangu vari muground mumasuwowe tinonamata nemapurisa tinonamata nevakasiyana siyana akauya nechigubhu ndijabu iwe chigubhu. Aiyo makaenda kurefu inini panapa ndakarwa mbama panapa ndakutumhaya kumutemo imimi mira imimi muchechi makazenzemuwa bati haisi nyaya yacho imi makazobatwa chivharo nomunhu wamusvikudzira asi wamukufungidzira kuti ndiye akandibata une danho ripi ramakatoravo imimi semunhu abatwa chibharo? Nyaya yangu inoti handifane kutaura. Nyaya yangu inoti ndofana kufira musokisi sei nokuti nini ndiri kuurayiwa nababa asi matsvaga mutemo kamaya panapa kuzotsvaga mutemo hamuna kubuda musokisi here? Ndabudira nhau yekuti chinzwai munhu ipapo pakaitika kokuti pane pokuti ndanga ndisingazive kuzoita pokudzione vamwe Rutendo ita so ndine tsamba dziri dzandakapiwa kwandikakwira dare ndakanzi enda kwachief ndakaitwa enda kwachief dotito ndofunga nhamba dzachief wangu ndinadzo
enda kwachief Dotito unoripota nyaya ipi iye aichada headman. Ndikaenda kwacrack nemapepa aya ndopandikanzi zvoni iwewe enda kwachief ndopandikauya Bankura vakati timboendei kwaNyamaropa. Uya kwaNyamaropa kunoku inhawe kuti ndakatosiya Dotito ari oni ngatiite Rutendo. Saka nhasi uno tinoti wakarohwa here? Kurohwa kupi futi? Kumasowe ndopepa ndikutaura kakuti kumasowe ndakarohwa handiti ndobva ndazorohwa kumba kwemurume uyu nemukadzi wake. Mapindura paukarohwa kumasowe ndobva rohwa kumba kwemurume uyu ukaenda here kupolisi? Polisi yedu ndiyo inoye kuti ndiri mumatare. Kupolisi chaiko kuti ndakaenda korohwa handina. Polisi yangu ndiyo inoye kuti ndakaenda kudare kwanowedza avana kuya aprofeti vedavo vakati nini handibatwe nezvipi neizvozvo. Ndofunga tikaenda 3, 4, 5 rounds vakachajwa mujaji room mune tsamba yekuti maifana kuiverenga nokuti makati ndichaiverengera mudare ine mujaji waye netsamba iyi. Kana muchida ndokupai tsamba muverenge tsamba munotipa totoida. Asi ndoda kubvunza kuti munoziva kuti kurepa munhu imhosva? Kurepa munhu inini handizvizive kuti imhosva kana kuti zvakamira sei. Ishe regai ndikubatsirei. Imhosva mirai tobatsirana ndatobatsirai mimi hamusi kuziva mutemo. Kurepa munhu imhosva. Munhu wakarepwa unoenda kupolisi. Saka nhasi tokutenderai kuti muende kupolisi kuti makarepwa nababa. Inini makandipawo idea yekuti ndiende ndinoenda nokuti kuti ndikunyururire iyeye kuti ndakarohwa ndakatorohwa ndiri pamasowe. Kusei makazodudza kuti makamubhadharisa mbudzi 3 andakarohwa pamasowe kuti muzorambidza iyo nyaya iyo pamasowe ivo vari ndivo vanga vari mugwanza. Tatisu munoziva kuti kurwa munhu imhosva? Izvozvo ndakazozvizivawo kunoko. Hamuzoti makarohwa maenda kupolisi? Handizvizive nokuti asati ndazviita. Murume uyu hamusati maziva kuti makarepwa maenda kupolisi? Ainditi haufaniri kutaura Rutendo. Ukataura kana kumba ndakaenda unofanira kuchengetwa. Ndaichengetwa kumba kwasisi vangu vandauya navava ndisingaite kana basa. Ndakachengetwa kumba kwasisi vangu venumber 2 ndisingaite kana basa ndichimirira kufa. Unofanira kumirira kufa. Rutendo mirira kufa. Sangu wese mama kamirira kufa? Ndandikamirira kufa asi pandikazo. Kana mama makamirira kufa kwachief Dotito makakuenda sei makamirira kufa? Handi ndikazobuda manje. Mabudiro yandakaita ndeyekuti inini ndakamanikidzana nokuti ndakuita maonero yangu ndegani. Ndakutenda kumvura ingoni ndikutochangamuka regai ndichimhanya inini kwachief ndatoenda kumaricho. Nyaya inoenda kupolisi here? Kupolisi kupi? Mondarweni. Kumondarweni kuenda kwaikaita. Ndakatoenda data namboende kupolisi. Yakaenda simaende. Makamangare kuti makarepwa kupolisi Mondarweni. Kurepwa ndakataura izvi. Makadi kuti ndakarepwa nababa kupolisi. Bozi mama tamukana wakanaka kuenda mupolisi Mondarweni. Chinzwai. Makaripoti yekuti ndakarepwa nababa ava. Baba ava ndakatotaura feyari. Ndakapiwa mukana ndakataura kuti baba ava vakanditi ndokuda iwe. Inini ndakaramba pamasowe ndokuda angari ndokuda chete. Iyi nyaya yekuti vakazoya nepitcourt. Inyaya yekuti sisi vakauya neimwe claim yokuti iwe munin'ina hamunosvika here pastage iyi. Ndikati sisi ingoni mukutaura zviri muground. Nyaya yangu yakauya ine nyaya yokuti murume uya akauya asina kupfeka. Ndopandikuti location inoziva nyaya yangu yese nokuti sisi kana ndakavati nhasi ndikakuudzai musiwo uyu vanogona kuzviziva kana kuita sei. Asi nyaya yangu location yese yanga iri nechiapa havana kukunda kuuya asi nokuti wangu usiku vakasvika kunditizve muromo. Pandikazokwanisa kutaura kuti naimiwe taitoumburudzana. Pandaimukurira dzama randapera simba pandazvivirwa kuseri kwetara kusvikira aita zvaanoda nokuti akataura kuti ndiri kukuuraya pasina kukundika. Ndopandikariregedzera miri wangu kusvika aita zvaanoda ndobva ndasiya. Ya mata zvakanaka. Ndichamubvunza inini panoda kubvunza munhu pandikunesera nemi panhu 1 chete. Pokuti munhu mimi marepwa munhu waenda kupolisi. Kosei makatedza kutaura nyaya kuti baba ava vandimanikidza bonde. Ava vozaririrwa ka kuti varepa. Andidika? 1 mazenze mwa kumasowe maro afuti kumba kwacho hamuna kuitwa futi mutemo. Soroi. Handiti mukutaura kuti ndikutaura kuti ndakazenzenwa kumasowe. Ko baba wakabvuma sei kuti mama ndakavazowa handina uzenzemura nembama ndakazenzemura neshamu yemutohwa. Handiti mukona takabvuma nyaya yavo. Ko ava vanozoramba sei kokuti 1 izvozvo zvimwe zvese hapana chavangakwanisa here kubvuma nyaya dzavo nepamusaka pokuti nyaya idzi dzaitika tiri 2 kuzoenda kupolisi uko. Ndakaenda ndine emu yangu inini hombe ndeyekuti ndiri kuurayiwa ini nemhuri yangu yese. Iyi nyaya yekuti ndakazosvika kuchichidziwa kuti ndisvike pakubatwa muromo ndichizodidi. Ndakaisa kunze nyaya yangu ndeyekuti murume uyu ngasiye ini nemhuri yangu yese. Ndo nyaya yangu ihombe ndeyekuti murume ndisiye nemhuri yangu ndirarame kana kuti ndandiudzewo urwere nekahunhu kadiki kandiri nako. Nokuti ndakazoenda kwatsvaga kukiriniki kahunhu ikako
handina kukunda kupedza nyaya yangu. Ndikasvika kukiriniki kuDarwen ndobva ndati inini ndikuda kuzosechwa miri wangu nokuti murume haasi kundibudira pachena. Ndikaona maresults ndaenda naye kwamambo kana kuti kanhengirikini kupolisi achindiudza kuti kahunhu kako kadiki 1 2 kane hunhu usina kururama 3 kakamira soso ndopandikadokewa nezuva pandaenda kuDarwen. Baba ndaenda kuDarwen munhu wandaida ndakwanisa kumuwana kwangu adoka futi nokuti naifamba netsoka handaiwana mari padhuze nepadhuze ndopandikasvika kuisiwa mazhenje emoto marasha ndakafugiwa neZambia. Imwe nyaya inoenderana nenyaya yandiri kurambidza iyi yePitchford handina kuidura iyi yakauya kokuti munin'ina ukasvika kudiwa nemurume uya unosvika kuita nyaya idzi here ndosaka ndakasiya pamwe chete neiyi ndaisiwa marasha kudai so iwewe unonzi hauna hunhu bhurugwa rako tione bhurugwa rako nevanhu vakandirwisa izvezvi kuti tiendei kuChikazonde kana muchikuziva. Vanhu vakakurwisa ndevapi? Vanhu ivavo takamira paChikazonde village tinotarisa uku tosangana nevanhu vapi vakandikuwadza. Tingati mhosva iye vakakurwisira vanhu ivavo. Vanhu ava vaitaura kokuti unonzi iwewe hauna hunhu, munhu wako anotaura kokuti hauna hunhu iwewe atikude muno muvillage handiti aindiitira zvakasiyana siyana. Vanhu ava vakazoshedzana mumwe wemuvillage imomo anga nebhutsu inenge yavava baba iyi ine njombwe akasvika kunditipa muno panapa gachu handina kuenda kotaura kana kuna vabereki asi akangoona buno kana aindicherechedza aingoona buno sokuzvimba nokuti handaifana kuudza vabereki kana yani. Nyaya yangu yanga iri yokuti kuwara wakadaro kuzoenda kwachief ndokwakabuda mapepa aya. Ukwakamuzonde vakakurova imini vachitibvisa bhurugwa tione bhurugwa rako. Makabvisa here bhurugwa? Hazviiti ndakangoti kana muchindiuraya mongondiurayira izvozvo nokuti handingabvisirawo bhurugwa panemi mese. Saka imimi toti here wenyu munyama wokuti uyo adabvisa bhurugwa avo kwakamuzonde wadabvisa futi bhurugwa? Aiwa kwangu kurubvisa kokuti vari pachita chevanhu ka ava vakauya vari vaidei kufunga kwenyu pakubvisa avo vanhu ava vaindirwisa mutenga kuti ndakarohwa inini ndakadzimbiwa nokurova kana kuti zvese zvavaita handikoti kufunga kwenyu vanhu ava vaidei pakuti yobvisa bhurugwa? Vanhu ava baba ndini ndakatoenda kumba kwavo ndichitsvaga pekurara. Ndaenda pokurara inini pakanaya mvura nofungana ndiri pachimudene so pachimunyando pakandakamira mvura igoti kunaya. Maibva kupi ipapo? Inini ndaitsvaga patete vangu amajeki ndakambopaenda first time pechi2 pandapashano ndachigende kwasabhuku asabhuku akati vanhu vetype iyi hativazive. Type ndeipi yaitaura? Inini ndiri kutaura. Muri type ipi? Inini anzi vanhu ava vetype iyi. Type ipi yataura nasabhuku? Ameno kautype kacho. Saka toti sabhuku angaudzwa futi nouyu kuti iyo type iyo kautaipa keusiku kekuuya usiku handikadi imimi madii maenda ndopandikabuda kuti naimiwe kondienda kupi regai ndikwidze ndiende kupi kumba kuzonaya kwemvura kwangu ationa kuduka kwemvura nokunaya kwemvura kozvinondienda kupi ndopandikabudira pane pamwe maka mangari kuporisa kuti ndarohwa nevanhu vachiti ndakatoenda papolisi ndakasvika. Polisi yakati kudii? Polisi handina kusvika mukati. Sei? Ndakarega kusvika nepamusaka pekuti zvakangondiomerawo kuti kuinini nyaya yangu iyi sei murume uyu wokuti 1 pepe ndakarohwa ini anotaura kokuti fira musokisi kana pepe ipa akanditi iwe ndikukuuraya ukangotaura nyaya dzangu chete. Aiwa makusanganisa aiwa tiri uko kwamaenda kwakamuzondi kwasabhuku kuti mimi maitwa zvouita mbumira mazienda kumuchita tsoga mba kwatete venyu makushaya maneva nemvura muri pachidene mazienda kwasabhuku sabhuku akati type vanhu ava inini handide imi endemba mazinda pamakaenda mamarohwa futi madzibvisa bhurugwa makarohwa futi makadzibvisa bhurugwa. Ndoda kuti ndoda kupasanura kuti kwasabhuku kwamakaenda uko nokunogara murume uyu kwakamuzondi kwamakaenda nokunogara murume uyu kwakareba sei zvakasiyana zvakachinzwaika ndikutopindura kwakareba sei kuti kunogara murume uyu nekwakamuzondi kwamakazvinyorwa futi neumwe vanhu achikuti bvisai futi bhurugwa kwakareba sei? Uyo murume uyo kaika tongoti kufumuka kwake wega nepamusaka pekuti inini handaimupindura nandiri 1 kutaura paanoda wake wega nokuti uyo aitaura zvaanoda nokuti iye wachiwani kutaura ngane bhutsu ikai akangoti ndiwo vanhu ainototaurawo zvaanoda achitotuka. Murume vanhu vemuvillage imomo ndati pakareba sei kubva kwakamuzondi kuenda kunogara murume nokakamuzondi? Kwakasiyana. Pakareba sei? Kwakareba kokuti kwakatosiyana kokuti umu muno muDarwen ava ndevesendinari ka uyu murume ari kutaura uyu ari kutaura kokuti iwewe ndikuku. Saka toti here uyu murume uyu ndakatuma newewo futi kuti hapazi ipapo inyaya yekuti ndaenda kutsvaga kahunhu kadiki baba ndaienda kutsvaga kahunhu kadiki kunhengirikini kukiriniki handiti kukiriniki ndasvika kukiriniki ndomandatsika ichienda korara kukiriniki kahunhu kadiki vanokatsvaga sei?
ukadika ndaenda kutaura nyaya dzangu semataurire yayo kaunhu kadiki zvinodudza kukutika iye ndiani ukaziva nekuti anekataura kuti iwewe une hunhu hudiki andikude nemhuri yako ndikuda kuti usvike panhau yekuti ufe andikude nekuti une hunhu hudiki svika paunhu wangu wekuti ufe nemhuri yako yese handikudei imba yenyu monarisa chete ndiye munhu zvino emona asi kukanganisa vamwe vana vese vari kukanganisa muone patisatabvunza mukuru manzo aya mama toda kuti munyatsopudura zviri kumwoyo kwenyu kanga tikamubvunza uyu anokuvharira futi panze toda kuti munyatsotaura mwoyo wenyu munyatsoti ndapedza ichitokuudza kuti mutemo unoura kuti kudii inini manje inini handisisina kumwe kwokuti ndiende nepamusaka kwokuti mapepa aya yakatobva futi kwachifi handiti yakabva kwachifi zvinodudza kuti vakatonga mameseji emurumo yachibva mukamwa make yachienda kubepa rachifi hapana kana idea yangu apa zvinodudza kuti vaifonerana vari 2 kufonerana kwavakaitana vari 2 kaenda kumashoko yachifi zvinodudza kuti yakavaka bepa rangu iri hapana idea yangu saka ndamirira ipapo musati mataura maueri nokuchechi okay pamusoro echangamiri ina mai ava pandakatanga kuvaziva vakauya nehama dzavo munin'ina wavo aripo nababa munini vacho vakarora munin'ina wavo varipo apo nemumwe musisi vavo anofanira kunge vasira vari 3 ivo vechipfuwo vachitorwara zvekutorwara pfungwa chaizvo chaizvo ndakavabatsira vakadzoka ndikavabatsira ndongoziva mukubatsirana navo patakapedzesera ndakavati inini endai munotora vabereki venyu muye nehangaiwa nehuko imwe chete kuti tidzosere kuri kubva dambudziko iri handina kana pamwe pandakambosangana navo kana zvokuti pamasowe palaini ndinovati imimi ndoda kuti muzopedzesera inini kana ndichiita matare ndichibatsira vanhu handibatsire ndiri ndega ndee nditori nevamwe varume nanamai vanenge vachiimba ende ndisu takadaro tiri chikwata ichocho totopedzisira kubva kuchechi handina imwe nguva yekuti amai handine pandingasangane navo nekuti ndofamba nemota handina kana 1 day randakambosangana navo kana kutaura zverudo navo kana zuva rimwe chete kana kusvikirana navo padhuze ngosvikirana navo pamasowe nekubatsirwa but zvavaiita mukuvabatsira vaipopota vachituka vachitobvisa hembe kana pachechi chaipo chaipo vachitobvisa hembe kana pachechi vachiita mheremhere yekutadzisa vanhu kuita se yekutotadzisa vanhu kunamata chaipo pamwe vachitotaura zita rangu mukupenga imomo vachipopota vachitaura zita rangu vachididi handina kana zuva rimwe chete randakambotaura navo zverudo kana kuita sei chandongoziva ndechekuti murwere wandaitobatsira achitorwarawo nepfungwa munogara kudini indogara kusendinani munogara kupini ndogara kumutunga gore ipapo pacho paiitika nyaya dzekuti ndokuda achimbonyarara aida kuzokusaidu mati vakauya vanani vaine munin'ina wavo uyu munina wacho ndopi munina wacho ngaave apa timuone munina wacho uyai apa toni nabamunini vacho vamunini wacho kuti uyai varume bamunini uyai nevamwe sisi vacho vanofanira kunge vasiri ava sisi vacho vanogara kupi sisi vacho handisoziva nyaraidzai mwana mai changamire kuenderera mberi vanavo hakusi kuti ava ndovane dambudziko iri chete kutori nemumwe musikana futi mudiki kuna awa ndotobatsira atori nani iye izvezvi wekumhuri yavo futi ivava chaiye chaiye anotorwara futi marwarire anomboita ivava tambotanga kuti kunani muning'ina uri muning'ina unonzani tongotanga taura ukama hwako nasisi vako uzotaura chisanangura tinzwe pano zvatachibvunza murume handi wangu wakateerera kuda kuti utaure chezvei unonzani petwasimbisai taurawo zvaunoziva pamusoro sisava ndisi takatovatora kumutunga gore kuti tigare navo vangu vasingagare zvakanaka vhiriji ravaigara rinonzi gorobhora ndobva ndakugara navo kuruwindi tagara navo kuruwindi havana mbobva yaunamata kumasowe kwedu vainamata kungotsvuku inini vaitondirambidza kuti usaende kunamata kuchechi ishi ndofunga vakangogara vakamaka vachiti usaende unamata chechi ishi uya unamate kupi kungotsvuku ndakati sisina zandaramata kungotsvuku enda mundiudze kokuita se kokunamata tagara navo sisava vakabva vatanga kuvhomoka pambapo vayakaiswa munamato nomuprofita wokungotsvuku vakungoti ndini kuchengetesa zvinhu zvajenai
Ona wangu kutoa zvipfeko zvangu ino achienda nazvo. Ngomira tambokupe mukana mama. Ikata kupe zvuma 30-40 minutes. Ndiudze wewe ndiwe kutaura kuti nyoka ndakabata kudhembo kunjikukuzva ndeyangu. Sisi vakangobva paruwindi vachidhomoka zvimwe zvezvi. Ndokubva watama achienda kugara kuconcession. Vasvika kuconcession ikoko navarume wavo vakutitsanangura ndiwe iwe kuti kuconcession ndachita basa rokurima garden. Saka garden iri vairima neshamwari yavo. Shamwari yavo yanzi yakadhumira mwana akarohwa nemotikari. Ndokubva ashaya. Apo kwangu kuri kunzi kuchekeresa mwana kwavaita. Saka shamwari iyi yakabva yarwadziwa avanzi ndo vaita mari stereki nemuriwo uye shamwari isingaite muriwo. Ava kwabhembewa garden rierese neshamwari. Ndopakabva pakura nyaya manje. Vakufamba chitira ndakabhembewa murongo. Ndakazoita sei? Vakaita up and down ndakatambura nawo amai vava. Kumba kwamadzibaba vaienda kutema gedhi uda undishandire vakunzi vari kuunganidza matombo achitema unotyora inini navarume vangu handisitaita basa vaenda kubata pamwe tafonewa changorara manyai vauya pachechi shobamba singanamatiki kusvikira ndazoenda kumba kuna baba kuti baba please mwana wenyu kunokuka ndichapedzera apara mhosva dzakakurisisa baba bva vauya bvamutora anga akugara ari pamuti akasungirwa necheni yakakiwa neloko ndokuzomira kwavakaita kuuya upa kutoshandirwa inini nemweya nokunzwa tsitsi vaishandira inini paropa rangu munamato yaibatsira ivo kuti vasvike ukuita zviri nani saizvozvizvi tokutoshamisa zvese zvavari kutaura mama ndabva ndakubvunza ipapo kutaura vanaita nezvase zvanga vachitaura maringe nababa baba vane mhosva here baba havana mhosva handiti tobva tapinda panewe murume yangu tsanangura zvaunoziva pamusoro obva wataura zita ndinonzi mairosisireu ndinoziva ndechekuti ava vasati vahwara kutaurwa kupenga kwavaito vanomunin'ina wavo funga ndogotwe mumba mavo rinotedzera naadzimai vanga ndaigara naye kumboka katanga kungoitawo musara chichichi kwandaibatsiwa ndaitoenda naye futi kupi ikoko chienda achishandiwa kusvika mwana aita nani izvo zvari right but pakugara ndichishandisa mwanawo taigara chinetsana naadzimai pamba maererano nokuti amai guru vayo achiti adzimai vangu kuchechi kwavari kuenda vari kudanana nomurume. Saka zvadaro ava vakazosumuka vachienda kuconcession. Vaenda kuconcession uku nerimwe zuva tikangonzwa mukoma wakufona anzi amai guru nyaya wako iriko asi marova anachizwa anzi vandisiwa ndikwadza musoro kuno kwangodira mupini. Saka handisi kunazoziva kuti vari papo alright mukoma kana vachiuya chata sei tichavaona shuwa tikafonwa nomunhu zvakanzi vakarara kutrosix kuma9 dzomanheru pandabuda haparefu vataenda vatavatora vataenda navo kumba ndokuchitangana navo kuti ndachivasunga chivarapisa chichi zosvika tafonera baba vakunetsa kusendinaro vachienda kounganidza matombo pagedhi rababa ndokufonera baba tikati kuno kubaba tinoita mhosva tibatsireiwa ndokuti vakakaitoa ichienda nhasi ndokuzosangana kwataita mbobatsirwa here nomurume vakabatsirwa tiripo ndisitaitoenda navo kozi vaita akatiza ata 3 times vachitiza kwachia kumba kwangu tichienda tikatovasunga vachienda saka matauriro avari kuita ava nemanzwiro avaita matavata murume ane mhosva here haana mhosva anayo murume ndaida kubvunza hama yacho manzwa hama yako ichiti ndakaenda pano mumwe musamanhuri ndikati type dzavanidza dzidzide sadaira amai takupengwa wana yakakurisa ndobva vaenda futi pano mumwe zvikanzi type dzavanidza atidzide kufunga kwako changa chaonekwa nevanhu vairamba hama yako vangaona Taitoona kuti mupengo. Waona kuti mupengo. Inini saka kupenga kwakapera here. Tachida kuti tiwirirane. Aiwa, ndizvo shakupe mukana manje ukubvunza kuti kwakapera kupenga kwacho. Andaida kuti ndabvunza futi, unda kumbobvunza hama yake kuti pane nyaya. Wanzwa hama yako ichitaura kuti ndakaenda kuchipatara. Zviro zvinotonzi waenda tsvaga chizvo kana ndaenda kunotsvaga kadiki. Mupengi chinonzi kadiki, kauno kadiki. Unokaziva wakanotsvaga kuchipatara. Ngomira ambuya. Ngomira. Handizika isusu pana ukubuda kuti ndikaenda kuchipatara ndichaga kauno kadiki ndobva tatozviona kuti hama yenyu chino dambudziko ishiga akachida kuramba achiti tori mumaprofiti mapano namba imwe futi nyaya ndeyekuti ndakandibvisa bhuruku pano umwe musha mutonga akabvunza makaenda iri kuporisi zvikanzi ndakaenda asanda kupinda mukati handizika kana usina kupinda mukati aunaenda kumaprofiti aunakuenda kuporisi ndokubva abvunza kuti zvikanzi ndikaenda pano umwe mukaenda here zvikanzi handina kuenda right ndokubva ndarepwa nomurume mutonga akati aika ndiwo mhosva yemapurisa makaripota here kumapurisa zvikanzi handina right ano mhosva iro
pamusoro aiwa tikubvunza ava amai acho anomhosva here mhosva havana handiti dzimataura futi kuti panga vachihwara vaienda vachitema gedhi rababa vachiti futi aiwa imbomirai aiwa pamusoro aiwa mirai aiwa mirai aiwa inzwaika tofunga takupai zvekuma 30-40 minutes ndakati pamwe tikapawo vane kudzvanyirirai taure zvekumai kwenyu zvese makati ndapedza ava vari kuti vaikubatsirai vaiti handimaenda muchitema gedhi romurumo chipewa kuapostori handizvizive zvese anogara pamba pake handipazive mapostori makagara vanhu vatagarisa apa munovaziva here munovaziva vanhu vatagarisa apa vese munovaziva tiudze kuti zvakamira sekwa mapostori tibatsirei mune umwe achitaura sekitara munonyora zita apo taurai zita renyu munhu wamwari mune chigaro chipi kuchechi ini ndiri mutungamiri pamasowe okay nobetani nyika dzino chokwadi amai ava tinovaziva vachiuya kuzobatsirwa kumasowe kwedu asi vataiona vachiuya navo vava vari kundiwo munin'ina wacho nababa mudiki wacho ava amai ava zvechokwadi vaitokurura hembe ndofunga mukadzokera kumashure makatombonzwa pavhidhiyo vhiki rapera vachitotaura kuti ndakatobvisa bhurukwa kuti ndivaratidze kuti bhurukwa ndinaro iri kana muchiri kuyeuka ichokwadi bhurukwa vakaribvisa amai ava vaitoenda kuvarume futi dzimwe dzenguva vachitoti ndiri pano ini ndiri security futi ndiri kumasowe pagedhi ndiri kutsvaga baba chaivo vanozviti baba ivava amai ava vachitaura pamasowe ndiri kutsvaga baba chaivo chaivo ndiri kutsvaga baba saka ndo mazina atinovaita chakadi amai vakauya vari murwere kana tiye zvinotototede vava nani hatingati vava right vava nani pane zvavakanga vari ndo mazira andinoita changamira pane mumwe taura zita ini ndinonzi Tafumanika uno ndiri mutungamiriri kumasowe vese ava shwa ndinovaziva ava munin'ina wavo ava ndibaba mukuru wavo amai ava ndinovaziva vachiuya kumasowe ichitanga kuvaona amai vakatoya vakasungwa vauya vakasungwa ndopavakashandirwa vashandirwa ndopavakatotanga kuita zviri nani zvese zvekutsanangura kuti vaikurura mbasha ndo zvavaitoita amai ava vaiti vakasvika pamasowe zuveroro hapana matike inenge iriyowewo nokutovabata vanga vasina sedhi rokuenda naro kana kuvarume vanosvika vachipinda chero papi vanopinda ndo zvaitwa naamai ava apa totoona vaanani nokushandirwa kwavaitiwa totenda pane mumwe futi zita ndinonzi Munyaradzi Ruzvidzo ndiri musondosi kumasowe tichinamata kumasowe kwangu kune muteuro ndofunga kwangu kune vanhu vakawandisa pane nguva inopiwa vanhu yekunzi kureurura amai ava vakasumuka vakataura zvese zvinonzi mukadzi vakazara vana vanoise tikashate kutarisa ndo zvandinoziva pavaipenga pane mumwe ndiri kudzokorora nyaya semabvunziro andikamboitwa ndapinda mudare sondo ratapedza kubva kuno ndakangotaura ndichiti ini ndinoziva amai ari murwere wokutopenga chaizvo ndikakumbira ndikati kana muri kukumbira chero nhamba ndikupei nhamba yekupurazi kwadanga ndiri kugara ndirivakidzani nenzvimbo yavanga vari kugara mungofona mungotaura navo vangokuudza kuti aiwa uyu akatori murwere ndofunga ndiringotsinda kuti murwere handisi kubva panzvenga ipapo avo vatauya navo avaning'ina vacho ava ndivo bamunini vacho vatanga tichigara navo ipapo ndotenda pachino mumwe musoro ndoipawo Vasco Jinja ndiri musondosi kumasowe ongo tinotenda sekutsanangura kuti vatungamiriri mai ava vakangouya vari murwere tovaziva vari murwere vachishandirwa vachibatsirwa sekutsanangura kwaita baba avashandire vari vega tinenge tiripo isusu vasondosi nevatungamiriri hatina kumboona sekutsanangura kwaita amai kuti ndaichonyewa ndaita sei vaingoshandirwa vachibatsirwa kuti vapore ndo zvatoziva ndotenda right pane mumwe futi here indetwa madzimai mandi amai ava tichishanda kumasowe ndiri security vaiti vakasvika pamasowe vaita noise yekuti anamai vese vatadza kugarisika kana vatanga kurwisa pamasowe vachituka mashoko ekuti kana vana vadiki tasisakwanise kuvakontrora nenyaya yemashoko vana vangu vangotaura pese pese zvavadira kutaura mai ava isu hatina kutozoziva kuti mai ava vanga vatoita nani kudai nezvavakanga vari tichinamata vachiuya kuzoshandirwa kumasowe vairwisa ende vaingobuda ndepavafunga
kubuda napo vanga vasina kana control pamasowe. Ende vaitokurira dzese kusara vasina kana kupfeka. Taitopinda bhizi rekutora machira nekuvavhara tototanga kuvapfekedza kutanga kuti 1. Right. Ndambodzoka kune muri kuba inini mbangari. Handimaka mangara. Mazo zvataurwa nezangu achitaura. Inini manzwa here ndazvizwa ndaipindura zvishoma. Kuona babava ndikusvika muvillage mavo ndichiti ndikuenda kumasowe first day. Ndikasvika inini ndikatonamata zvokunamata zviye tikagara nemajira yavo mabhande enyenyedzi nandiri muimba akasimba pamasowe ndichiimba zvokuimba zve uyo anga asingaende kumasowe arohwa amundimisezvo anga aroverwei mirai munani ari kukutsigira inini munhu andauya naye tikangouya neclaim yangu handina kuuya kuti ndingauye nevanhu vakawanda ndakauya nasisi vangu ava nabamukuru vangu ava pamainamata maigara ku ndandine musha wangu ndaizvigarira ndegani pamba pangu kunhengirikini kuruwinzi ndaitogara pamba pangu ndanditori nezvinhu uyu mukadzi wamukuona uyu ndiye andaitaura kuti akapisa mabhaundi vachipisa nesi ari murume uyu inyaya dzekuti takanga tisawirirani mukuona kusika kwaari kuita ndekekuopposition yekuopposa inini iyeyo akagara pedyo nemundiani wenyu keimini uyu munin'ina wangu zvaari munin'ina wangu aitogarawo kumba kwangu anetsana nemurume wake nyaya dzake ava vanhu vese ava vakatomboenda kumatare nenhau kuti murume uyu aida mukadzi upi ndada kukubvunzai kuno murume vakatorohwa uyu tichimbofonirai kumusha ndikandibokubvunzai tichadzoka zvedu kuna mambo toda kufonerawo vanhu vari kumusha nokuti ava vese vauya vane hurukuro yemurume uyu tembonzwai tanzwa zvese zvataura nemawitness ataura tanga takateerera tese kusanganisana nenyu imi mamuchida chiko kumurume uyu chandiri kuda chihombe ndechekuti murume uyu ngaatame pamutumbi wangu inini nekuti pane zviripo zviri kuitika pamutumbi wangu zvokuti zvinotaura eze genuine kuti tazviona nemhuri yako handikude izvezvi ndine claim ndosaka ndikuti mapepa yandiverengere iwo ndeyekuti chief vakabvunza kuti ndine kresi yaya mirai handisi vatongi mati uyu atame pamutumbi wenyu ndizvo zvandii kuti atame kukubatsirai panga achiita kwete kuti kundibatsira riri rutendo ndikukurapa muupenyu hwako iwewe kurapa kwangu mirai munzwe kurapa kwacho ndikokuti iwewe nevana vako ndikuda kuti uende mugomba ufe nokuti iwe une chirwere chisingarapiki handisi kukuda ndonyaya yacho iyi nekuti iwewe takuchimudza taachitama pamutumbi wenyu ko mapepa angu andauya kuti averengwe handidhima taura kuti ngaatame pamutumbi ndoya ndiapa ndo pane claim yangu apa nechapupu changu pane chapupu chachifi imbotizwai takumudza iwe munhu wamwari wanga uchibatsira kubatsira shuwa unofanira kuvabatsira nokuti apa una zvazviri handitika munofanira kubatsirwa zvinova kuti aiwa zvokundibatsira zvetama pamutumbi wangu chirega kundibatsira ona zvaakuramba zvichiitika akuita zvokukugadzirira mhosva uyu mukadzi handitika nokuda kwamatauriro ako ekutaura matauriro ako ekutaura uchitakauvese wapupura ndoti averengwe ndiyani statement yangu munokumbira permission kuno vakuru avo ndikukumbira permission yangu yekuti vaverenge nokuti ipapa hapana idea yangu isu tapembedza mazwi amataura ekuti ngavatambe pamutumbi wangu saka takutomutamisa pamutumbi wenyu kuti abve pamutumbi wenyu uyu murume uyu akusiyei tamuudza ko zviri kutaura zvacho zvakaramba zvichitaura kana kuti zvikuitika pamutumbi wangu zvakaramba zvichiitika hatichatomboda kuti uyu aramba achitaura nezvekuti pamusoro ndikuzvinda pamusoroi ndati zviri kutaura pamutumbi wangu nezviri kuitika pamutumbi wangu ndakazviona zvichiitika ndinoita sei nokuti apo pane simkaine mwana mai yekuti ina ivo mazwi avo nachief handiti hapana idea yangu apa kungoshedza chiti kuti iwe simkaine mwana mai akasesebva wapindura vavaisa nyaya dzangu mukona hapana idea yangu hapana tsananguro dzangu kungobvunza chete ndobva wapindura saka zvavakapindura izvozvo zvine idea yekuti vari kuuraya mutumbi wangu mambochipedzisai uyu murume haana mhosva anayo asi uye mukadzi uyu akupupwa novaisa kuti uyu anofanira kutama pamutumbi uyu ndaenda dzoka mainzwa nyaya
Amai wangu. Je, munhu mukuru kwa amai? Zishuwa nditenda ndari kurakaraiti munhu wandinawo inini uyu muramu wangu ava kutaura muramu wangu ava bamunini wangu ashuwa ava muramu wangu yakawara shuwa akawara ichava kutaura chokwadi asi mubvunzo wangu uri pakuti kanhasi ndiri kunetseka kuti sei zviri kudaro kuti nhasi unoyu ava ndakavatarisa pane zvezvo ndotini ava kuhwara kumahwara vaita havasi sendi kuta kuti havasi nokuda kuti munhu ari kuita zvinhu zvake zvese hapana pane dambudziko raakita papake ari musha wake arifamba zvakanaka sei nhasi unoyu ava vari kuramba vachitaura baba ava sei nhasi unoyu vari kunyanya kuenda kumatare vachitaura nhau yababa ava chii chikonzero chii chakaitika pavari ndomubvunzo wangu inini wanda kuti pane pakajika nokuti baba atitini unofanira kubvunza mubvunzo iwoyo kuti sei zviri kudaro. Mina uyu chai chai. Aya, mina uchechi. Mina kusanga kwa kurupa. Ndizvo ndo wandikutaura mina uyu chai chai. Zvandingagona kutaura ndezvekuti inda asingamboziva kuti ndo zvazviri zvese. Kuti panga pachitaura vanhu vese ndaida kutsvaga kuti vanhu ava vakamira sei. Ndaifunga kuti ndangiziva imimi noadzimai venyu vapi. Saka ndazoziva ava muchiri muina wenyere angachitaura chai chai ndati nemamiri aita nyaya chandogona kutaura ndechekuti mweya waMwari Mwari asikadenga nonyika Mwari asikadenga nonyika agadzira nyika yava panyika akateuka kumashure akateuka mativi ose akati chii ndobva aona asiya chiro chinofanira kutitonga nyika ndobva ati ndinofanira kuisa munhu akafanana naiye anorova ndiye anotonga nyika mukutonga nyika ndomakava novanhu varimo munova nhasi munovatungamiri venyika varimo mapurezidendi varimo vari kutitonga madzimambo varipo vese zvigaro zvese zviri panyika zvakaiswa naMwari. Imomo makazoitawo kuti machechi arimo vanonamata. Mukunamata mumachechi maita mamwe machechi anoprofita. Ndovaita machechi futi asingaprofita. Zvakasiyana siyana. Saka vanhu ndobva vati vanhu vatambudzwa vanofanira kuenda kuchechi vachinamata. Kuti vatambudzwa vaite aperi. Saka nawo manje nozvese zviri kutaura uyu achiti uyu ngaabvise chiri pamutumbi wako mazvidzwa anzi ngaabvise chiri pamutumbi wako nozvese zvataura vanhu hapana wandoziva mazvidzwawo zvake kuti ngaabvise pachiri pamutumbi wako iwe mazvidzwa zvandikubvunza unoda kuti abvise chiri pamutumbi wako nokuita sei? Murume yakati nikukurapa. Ndo zvandoda kuti unoda kuti akubvise chiri pamutumbi wako nokuita sei chakakuisa chakuti akakuisa uyu? Ndofunga first time ndichiti faruka muri kumasowe. Ndakati bvisa Tina na Reni. Tina na Reni. Nokuti zvinhu zvinotaura zvichiti ndini Tina na Reni mueya mumhepo ndibvisirwa nokuti nasingazivi kuti hazvitaurwe vakazonditaurira kuti nyaya iyi haitaurwe ndopanga ndakuchengetwa ndichichengetwa ndichitouya kumasowe kuti Tina na Reni vandiremera nokuti zvinoti ndini Tina na Reni ndiwo vanhu inini handisi munhu zvinodudza kuti inini ndine kakushura chiriva kuti uyu muroyero murume uyu ari kuti inini ndikukurapira kufa zvinoita kuti zvaari kuisa pamutumbi wangu inini ndozvokuti ndife akataura kuti ndikuda kuti ufe asi iwe unoda kuti urarame inini ndoda kurarama asi ndinoda kuzivawo chikutambudza ichocho chaiona chekuti ndisvike pastage iro saka ndakati kuda kuenda kwadhokta kuti dhokta ndikokumbirawo kuongororwa kwangu kuenda kuongororwa chete dhokta ndikumbira nokuti tinosunungutswa nana baba tinosunungutswa nana amai kuhospital saka zvandisingambodziremera kuti miri wangu wese ndingouvhurira
ndinobvunzira madhokta pane kuti ndinovhura kumasowe hazvina proof. Handifanira kuvhura kumasowe, ndofanira kuvhurira kwadhokta. Ndaida kukumbira kubvunza iwo kuti paihwara fei pai aitaura here nyaya yatina narini? Paihwara fei, nyaya yafei payakauya aita ari kunzwenze fei zvaiitwa izvozviye ndozvandakandita kutoitawo inini kuti zvafeiti zvaita senge aipiza musoro handiti inini zvangu zvaitaura manzwa zvaitotaura kuti inini ndini makanjera ndikuda kuti wewe ufe ende feyari ite zvokuti kufungidzira zvafei zvavasingatauri. Isusu tinofungidzira kuti mauya kwamambo ndokukupedzisira. Ini chandokukumbira unoimba kuti mweya waMwari unoponesa. Ndinotenda kana ndakumbira zvisingatauri. Unoimba kuti mweya waMwari unoponesa. Yemenishe. Unoimba kuti ukanamatirwa unopona. Pane pamwe pokuti ndati unoimba kuti ukanamatirwa unopona here. Ndinotenda. Gara katarisa kumabvuri zuva unamatirwa nevanonamata. Tendeuka utarisika. Pamusoro kunamatiwa kwangu wokuti murume uyu aitaura nemuromo saka ndiri kunamatiwa nenzira idzodzo. Ndoda kunamatiwa nenzira dzandinoziva kuti ndiri kuenda kwamadzibaba. Unoda sei? Ndini ndikutaura mambo ndati tendeuka utarise kumabhazi unamatirwe. Dambudziko ripere. Novanonamatira pano. Aiwa kae mambo hazvisiri izvoka mambo. Ndokumbira kuti ndizononamatirwa kumba ndakapfeka kushonga kuchena nokuti panapa ndakashonga kushonga kusiriko. Handinamatirwe ndakashonga kushonga ikoko. Ndokupaka jira aiwa. Makundisa kuti changamire. Inoda kuti unamatirwa upore dambudziko ripere. Aiwa changamire. Ndisei pangu. Pandakauya handina kuuya neripoti yekuti mundisvise panzira dzakadai. Ndakauya nemapepa angu ayo kuti ishe mundibatsire. Ko zvino kana makundibatsira muchine rushoro rwakadai ndimi here? Hamusirimi kana makundibatsira mubatsiro iwowo. Wokunditi nditarise kune nzira dzipi nehembe idzodzo. Ndakuti wopiwa wakajira jena unamatirwe. Hazvisishe. Ndiregerere ipapo. Saka uda kuti ite sei? Inini ndokumbira kuti mundikumbirire murume woyu kuti ndakazviona zvichienderera mberi ndikudzoka futi kwamuri. Ora chirega nditaure ndichiti ndazvinzwa. Iwe munhu waMwari. Basa raMwari enderera mberi nokuita unoita basa raMwari rakanaka rakarurama. Unofanira kubatsira vanobatsirika. Uchisiyana naye dambudziko riri paari hatisida kuzoona achita dambudziko chete. Siya agare kumba kwake. Wazvinzwa? Iwe kana unoona zvakunetsa unodzoka futi pamberi pamambo dzatsoka. Ipapo ndopandiri kudaishe komabatirwa isandiri kuita nekutambudzwa kwese kwandakaita. Ndozvatataura kuti tati kubva nhasi tapedza nyaya dismiss. Kumazwi atsanangurwa ese ndiri kutenda kuti kusimudza dara chinoripota inharo saka isusu tatisingatoziva kuti munhu arubachona munei saka ndikutenda mambo nasori baba bigi nokuda kwokuti isusu tichiri panguva yekuda kuti tibatsirwe saka ndiri kukumbira kuti zvingarambe zvichienda mberi asiwo basa renyu mumapedza ndiri kutenda mambo.